Musibanda, last year pandakakuonai ndichitaura nemi muri behind bars kujere mutotaura kuti takutokwenya iwe wangu wakapiwa makore 30 handitika ehe and then Tyrus Kapendo iwe wangu wanzi life in jail handiti ehe alright mungatirondedzerawo zvizere kana tongoti muchidimo right vakamboteerera chirongwa ichi behind bars vakachinzwa asi ndoziva kuti pane mumwe munhu asina mbogara ambonzwa nyaya iyi akateerera pane dzino nguva mungatiudza chii chakaitika chakazosvika pakuti musungwe uye mupiwe mitongo yamuri kutaura kana mungataurawo muchidimo ya tingati taishanda kumaini tichishanda kumaini wanga uri musi wa 2 November. So wa 2 November takabuda chibva pasi. Gore ripi? 2021. Saka tichibva pasi takabva zvekuma 11 dzeMuscat. Tichibva kuma 11 dzeMuscat tikabva taenda kunotsvaga makwati ekukatindisa machizera. Ndina Tyrus Kapendo. Saka tichifamba kudaro tiri murodhi ndo patakabva taona banga rera. Alright, muchifamba makaona banga. Mabva pasi mumugodhi. Alright, taona banga kudaro tikabva tadedza vana mukoma wedu nabamunini wake Wahombe. Tikabva tavaudza zvinhu zvatataona banga rera. But kufamba kwenguva taona banga iro. Ore banga iro rakaita sei? Raranzi raita sei? Banga iro rangu nekamwe ka side karaita rine ropa so raita ropa so. Saka banga iro yanga iri rudzi rwenhekirikeni yanga iri okapi. Saka pabanga iri ndakaudza Tyrus ngati aona banga iri Tyrus akatoriona kuti tese chitofamba tikabva tadedza vana mukoma wangu tikabva tawaonesa tikati ndo zvinhu zvataita sei zvataonawo sezvo ndo vanga vane vanhu vakuru. Tikabva rangodedzerawo vanhu vabva vaudzawo vanhu kuti vanaki muna Tyrus vaona banga. Tawana makwata aya emachizera aya. Tikabva takanda machizera edu zvakanaka. Tikabva tadzokera pasi. Tadzokera pasi mangwana acho zvekuma 1 Muscat. Do patakazonzwa tichinzi Admire asungwa tiri pamashops. Admire angarani manje? Admire taimboshanda naye but taisingachatoshandi naye. Alright. Taichingodzwawo nevamwe timu redu rataingogarisanawo naro muarea basa imo. Saka zvadaro tikabva taenda pamashops nayo titi rega timbonotsvaga chikafu. Zvozvo taitabva pasi tine nzara tikati rega timbotsvaga chikafu. Tinonotsvaga chikafu papa ndo patakazongoonawo pasina chinguva futi kwabva kwauyawo mota blue tuma-latest tuma-Honda Fit. Kabva vangomira papa pamashops vabva vatoburuka vabva vatoridza futi vakati munhu wese ari panapa ngaarare pasi. Tikabva tatongorara pasi pa. Vabva vatosvika vabva vanonoisawo Tyrus cheni vabva vamudhonzera pandaendira vabva vandisa cheni. But vachitiisa cheni pavabva vati hatiri kuda chii toda banga ramakaona hatina kuramba kana kuita naro takangoti banga zveshuwa takaita takariona. Tinonosvika pabanga papa tikabva tavaratidza banga rera. Tavaratidza banga rera tikabva tanzi hande kuCentral kupolisi. Tavanosvika kuCentral kupolisi tanzi ndii makapara mhosva iyoyi pedzisira tatopinda mukati meusuku. Makasungwa muri vangani? Takasungwa 3 naAdmire naTyrus ne. Alright, ndokusungwa kwamakaita? Ndokusungwa kwatakazoita. Alright, rega tichinzwawo kuna Akim. After mazosungwa makatanga kuenda kukoti rini, zvakafamba sei kusvika mazopiwa mutongo? Tonza ako ningedu makedu. Musi watasungwa
tatanga kuenda kukoti musi wa17 November 2021 tikaenda koti tikanorimandwa tikadumbudzwa 2 weeks tikazodzoka futi after 2 weeks ora kudzoka kubuda ayo wokudzokera mukati kurimandi takagara zvekuma 18 months. Alright. tobva tazonzi kwaikoti kuchinoi apa mamuri kupi kwacho ukadoma bva mazoenda kuchinoi. Alright. ndo pamakano tongwa mutongo iwoyo. Alright. Okay. Ngatidzokerei panguva yamasungwa pamatoona kuti aikaka kuzvatatosungwa kuzvatatoenda kuzvatatovharirwa zvakafamba sei mupfungwa dzenyu? I think ndofunga Tyrus panguva yawangu ne 22 years ndizvozvo. Akim wangu ne 24 wangu ne 23 and then Akim wangu ne 24. Alright. Mupfungwa zvakafamba sei? Makaita sei? ndaitorwadziwa tete because moso ndasamboipara akugara mujere mahara ndisambokuvara ndatombopara. Alright. Upenyu hwako wangu wati wambosungwa here? ndasana ndatombosungwa yanga iri first time yekusungwa. Alright. Okay. Maenda paya pamakazoenda muchinopiwa mutongo maitarisira here kuti muri kunopiwa mutongo kana maitarisira here kuti makunobuda? ndatotarisira ndatonobuda because nematauriro aiita admayaka matauriro aiita iye anatodonondibudisa because aindowa nezvibhanditi aiti aiwe dondivari mutase ndunobudisa iwoku ini mhosva ndindi ndakaiita. Woyanga rutaura kuti ndichanotaura kuti ndi ndakapara mhosva imamuna kupara mhosva. Alright. Okay. Patakazongora taunzi pajudgment chitirai mutonga wenyu. Alright. Watanga kutongwa uyu. Alright. Uya panhingi pamaitinzwe Tyrus. Wamira apo wakupiwa mutongo. Waitarisira kuti wakubuda wakaenda kumba? Ani ndaitotarisira ndakutoenda kumba. Wanga utori neconfidence? Ndaitori neconfidence dzekutoenda kumba. Alright. Papa nehama here dzakauya kukoti? Musi uyu pasina boss communication yacho manje yekuti tifone chero patakazotanga kukika travel yedu manje. Yanga yave nemazuva boss yaiti nhasi kakika yombomira saka vanhu vepanze futi manje kuti tivafambise futi chidai so boss vaigona kuti tikavafonera tikati uyai travel yotadza kukika udzokera futi togara. Apa vaibva kupi? Kugokwe? Vaibva Kadongo. Vaiuya vamwe vaitobvawo futi kumusha kugokwe. Saka tazoona kuti up and down anenge anyanya dzekufambisa womuti mangwana dzoka futi iripo trial panga kutone. Saka musi wesentence waenda une confidence kuti ndakuenda kumba kubva wapiwa mutongo wako? Abva ndapiwa mutongo. 30 years. A 23-year-old boy. Chii chakaitika musoro mako, mupfungwa mako, mumwoyo mako, muhana mako? Panguva iyo pandakatongwa ndakatora nguva kuti ndizvigamuchire kuti zvishuwa ndo zvinhu zvavepo izvi. Zvekuti ndaita unge ndiri kurota kuti ndo mutongo here wandapiwa. Okay. Zvokuti zvakanditorera mazuva kuti ndizive kuti zveshuwa ndo makore andiri kupika. Ndakazozvionawo ndakutodedzera kuti vanhu vaya vatongwa chiuya ikuno ndo pandakazonyatsoziva kuti zveshuwa ndatongwa zveshuwa ndinonyatsoudzwa neumwe kuti muchiri kujere ikoko makubva buda mukoti? Takubuda mukoti kwakutonzi vapiwa mutongo uyai kuno. Uyai kuno. Ndo pandakazotorawo ndichiita ndichizvijairawo kuzvigamuchira kuti zveshuwa ndo makore andapiwa because ndakangoita kunge munhu arohwa nechiveve kuita kunge hazvisi zvinhu zvataurika bai ndaingoti pati kutongwa tatongwa. Alright. Ko Akim. Sorry, ningi Tyrus, sorry. Ndikungosanganisa right. Tyrus. Pakatongwa Akim wangu uripo?
ndandiripo paakapiwa mutongo eh wakaita sei wakanzwa sei ndakarwadziwa zvisingaitiki because ndakatongwa life aiwa ndiri kureva uyu atongwa iwe hausati watanga waudzwa wako mutongo akatanga piwa mutongo ndiye aiyo pakangonzi iwe Hakim life in 30 years iwe taita life in prison ipapo mese pamwe chete alright takangotongwa kahwani jaji jatosimuka chitoenda alright iwewe pavakataurwa wako chii chakaitika mupfungwa nemuhana nemumusoro tete ndairwadziwa ndairwadziwa zvisingaite atomborwa nehana vakumbese kupera simba aya chiti vakomana ndonogara ndonzi life in prison ndonogara ndimujere ndiri 1 kuti asingaziva kuti ujere kwacho kwemie muchigara makawanda right saka ndakarwadziwa zvisingaite okay shona nhasi soka aiwa alright zvanhasi ngatitombombera okay fine zvaitika matongwa mapedza maendawo kana makaenda kujere ripi kana kuti chi isusu taigara tichiyo kumajere tichiita behind bars topatakanzwa nemamwe maofficers pane vana vari munomo varikugara vachichema maigara muchichema musodzi mujere chokwadi kutochema chacho tobudisa misodzi chaicho kutochema because alright yange ri misodzi yekunamata here yange rechi kurwadziwa panapa ndakagarira mhosva isina kupara alright okay right regai tiende kuna mama makadi amaisibanda nai ehe all the way from Gokwe nai right amai pamakatanga kunzwa kuti vana vasungwa maifunga ndokwa zvichasvike isi tanga tisingafungiri kuti ndiko zvichazosvika pakuzoti vachatongwa mutongo welife in jail taingoti pamwe kungosungwawo vari kudzoka asi ndakapererwa kwe2 weeks no chikafu no mvura alright ava ndamai vaTyrus anditi right okay vasungwa vaenda kurimandi vadai vazopiwa mutongo musi wavapiwa mutongo mamusi kukota ndi ndanga ndisipo right shoko rakauya nani shoko rakasvika rini musi wacho iwoyo here kana kuti after madays kwakaita madays ini ndanga ndisina foni newhatsapp ndakaita zokuzofonerwa neumwe mwana wa sisi ari kusouth akati ko zvatiri kuona ikoko ndizvozvo here ndikati zvei akati pana Tyrus hanzi life in jail ndakadona makadona kudona ndisina kuziva kuti ndaita sei foni ichingotaura chete kuti nditore foni ndashaya simba rokuti nditore foni vakati munhu wacho kwakazodavira vamwe munhu wacho ari kutotaura naye uya adonha saka tisi kuziva kuti chii chaitika saka pavakazotora foni ubva vatorwisisa pandakazoti pengeni ndaita sekunge kudonha zvekutofenda kufenda ndanga ndisingazivi kuti pandiri ipapo kuti ndiri papi kuzomuka kwacho ndakazoita sekunge hamheni kuti ndiri kupi ndiri kumba here ndiri kupi ndaita sekunge ndiri musango ndiri 1 asi ndanga ndine vanhu but ndakaita sekunge ndiri musango ndakazoti ndoita sei kumusha munoziva kuti isusu hakuwanikwi mari ndakaita zokupembera semunhu aita seharasika njere kutsvaga kuti ndiite sei ndiwane mari ndakapembera ndikati zano rangu nderipi zviri nani ndiite sei ndibate mombe nditengese mombe ndakatengesa mombe kuwana mari yokuti ndiende kunoona mwana wangu ndikati zviri nani pavamupa mutongo kudai ndinomuona nemezi anoonekwa here ini ndanga ndisingazivi kuti mwana wacho anoonekwa alright ndakangoenda chete kungosvika kuchinoi wanga ari kuchinoi ndiko ini ndaifunga kuti kana munhu apiwa mutongo kudai anenge ari papi
pasaidi pacho kuchinoi kwacho vane havambomubvisa kuti vamutransfer vanongosiya ipapo. Ndikazoti kubvunza kudai kati akatransfera mwana wenyu akatransfera kupi vakati Chikurubi. Chikurubi kwacho handizivi. Kondofamba sei? It's okay, Mom. It's okay. All right. Kubva mafamba mukaenda kuChikurubi. Ndikafamba ndikaenda Chikurubi kwacho. Makangobva kuChinoi hamuna kudzokera kumba? Handina kudzokera kumba. Indanga ndine shure rokuti kuChinoi kuChikurubi kwacho ndikagara kuti ndidzokere kuChinoi hazviiti. Ko mwana wangu ndomuwana sei? Ndomuona sei kuti nditarise maziso chete? Ndakafamba ndikaenda Chinoi ndisingakuzivi. Ndikasvika muHarare kungofamba chete semunhu asina kumbokwana. Mamuri mega? Ndanga ndiri ndega. All right. Ndakusvika Chikurubi kuya vakutoti ari kumaximum. Ko maximum yacho yakamira sei vachindirondedzera rondedzera. Saka zvamamuisa mumaximum anodzoka here? Indaifunga kuti anodzoka. Pandakasvika ikoko vakuti mwana wenyu haadzoki. Kumamuvigirei apo ndisingazivi kuti unongofamba nekuti kaoenda kunoona musongonenge woenda kumuvigira chikafu chokumva. Chikafu. Hapana zvamakaenda nazo? Hapana, ndaingofamba chete. Ndaifunga kuti ndikasvika vanondivhurira gedhi ndoita seidho ndopinda mukati ndoona mwana wangu. Ikoko kuti ndisvike ikoko Chikurubi kwacho vakuti mwana wenyu vanoita sei? Anouya. Ndakangomira kwanzi ndayapa pavakamushedza. Ndasvika pagazebo paya vakuti shedza ichi Tyrus ane vhista. Ndikaenda ikoko andikati pamwe ndinongomuona mwanangu tibata nepapi mumaoko. Kunosvika kudai ndakuona ari muchii kuseri. Ko mawindo acho ane waya. Ko ndomutoonana sei naTyrus ndomukwazisa sei? Ndakabvunza kune umwe mukati. Kati mama ipapo pamakamira ndipo pamunofanirwa kutoonana kwachoko. Saka ndomuona sei? Kati ipapo ndichakuratidza kuti garai zvakanaka mutaure nemwana wenyu. Andikaramba ndakadaro ndikamira akauya Tyrus. Ndakachema kuti ndimukwazise ndakatadza. Kuti titaure nyaya naiye ndakatadza. Kwaiva kuchema chete kudai. Vakauya magadhi mamwe ko chaitika chii? Ndikati vedu weni ndaperegwa. Saka zvamuri kuti kwanzi Tyrus ari kuno ndimo maari kudai here? Kati ndizvozvo. Ndokuonana kwacho? Ndiko kuonana kwacho. Vakati mama iye zvino nguva yakwana ndikadzoka. Mwana wangu mati makore mangani? Kanzi isu takangonzi life nje. Ndiwo mutongo wacho akanzi atongwa. Ko mwana wangu akapara mhosva yakaita sei? Iye asina kana mhosva. Ndiwo matongero here kana nyange asina mhosva munhu? Kati ndizvo zvakaitika mama. Ndakadzoka ndakaita sekunge munhu asina kukwana. Ndakachema kubva ipapo kusvikira mheno. Ndakaita 3 days uchifamba kune gwendoka. Chingochema chete kuti wane chikafu chokuti udla hakuna. Hausisina kana basa nechikafu nyangwe nemvura kana. Zara yacho hautomboinzwa. Kana nyangwe kuti ndifunge kuti kwanzi kunomwiwa madhiringi ndanga isina kana basa nazo. Chikuru chaiva chekufamba chete. Munhu ari kufamba but apa maifamba muri kupi? Kubva muHarare? Kubva muHarare. Kubva ndabva kuChikurubika ndasvika pana 40 paya. Ndakusvika makakwira malift and all right. Then saka malifti macho vaishamisika vanhu vachiona ini ndichichema chete. Mama kwamabva kakanaka. Ndikati veduwe mwana wangu akanzi mutongo life in jail. Saka life in jail haisi yekutamba. Mundiudza kuti mwana anga ararame mumakore life in jail ari mukati. Inini izvezvi ndaberekera life chete nai veduwe mwana asina kana mhosva. But all right, ndizvo zvinowanikwa. Pamwe ndinyaradza zvangu but zvanga singagoneki kunyarara. Okay. Saka right. Madzokera kumba. Ndofunga kusvika
panguva iyi vakomana vavariko vava ne4 years variko kwanditi saka makazokwanisa here kuzombodzokera zvekare kudzokera ende kudzokera ndaienda ndaingoti ndobata ndanga ndine mombe iye zvino pasisina nyangwe mombe makatengesa mombe takatengesa ndaingotengesa mombe hakuwanikwi mari yokuti kwanzi ungawane mari mwedzi uchiinda up down hakuna izvezvo handisina kana mombe ndaingoti Mwari ndiye anoziva Mwari nditungamirire vedu we nokuti ini kwandiri kuinda handikuzivi ende pandava handipasivi ndaingoti Mwari chete. Okay. Tyrus, mama musi wavakauya muri kuonana for the first time amai vataura kuti handakwanisa kana mbotaura ndaingochema wakanzwa sei svikira pamike pedal choneno ndakatotanga kutochema because maingochema ndandave netime isina kuvaona. Alright. Okay. Right, Akim, panguva yesei hama dzakakwanisa kuya dzaiwa vaiuya kuzokwana. Alright, iwewe ndanzwa kuti mama havana kukwanisa kuti vange vachiuya kuno kuHarare because vakura vakatombodona vakura plus kufamba kwacho ende apa takanzwa kuti uri last born vaingochema kuti mwana wangu handiti. Alright, okay. So after taburitsa chirongwa pano paStar FM behind bars vakawanda vakabatikana nenyaya iyi tichibva tazoitawo ma-well wishers kusanganisira ma-lawyers vakati aiwa chiregai timboedza kuita appeal vakakwanisa kuita appeal nyaya iyi vakomana vakabva vazobuda makabuda musi wechina nditi iWednesday makabuda musi wechina china because I remember the judgment inenge yakaitwa Wednesday and then musi wechina makabva mabuda kujera right. Muri ikoko toziva maloya akamboya akataura nemi bva vazongoenda avo vakati zii imimi apa mama chigamuchira kuti ndo zviripo takutogara muno tatozvigamuchira kuti takutongosefa anditika right. Muri ikoko maite mai varaidzika nei takazona pamakabuda makabata mabhuku ndanda kuita nezvechikoro maita zvechikoro. Alright, ko mese maita zvechikoro makutodzidza zvenyu. Alright, apa panguva yemama zvigamuchira tatazvigamuchira. Alright, okay. Musi wamakabuda ndo musi unonzi ndo pamakaudzwa kuti muri kubuda right. Makaudzwa nguvai, makaudzwa nani? takaudzwa makuseni ma8 nereception. Alright, svebera paunyatsotaurisa makaudzwa makadaidzwa mukaudzwa unzi chi? kaunzwa kuti akomana nyaya yanzi yarasendekwa pasaidi yaraswa saka imimi kufanira kugadzirira muye muzowarira coding sero pane nemwe sero norara chi vanhu kana vakuenda kumba ikoko. Makazvibhiliva? Nambozvibhiliva ndakatora nguva kuti ndatora nguva. Okay, ndatora nguva zinga kana kuti pamwe vakanganisa makadaidzwa muri 2. Alright, saka madaro makadi makaenda mukanotora zvinhu zvenyu makaita seiko makadiko apa yamuna kubuda nechini makasiya zvese izvozvo kujeri unobudirei na makatosiyira vamwe takatosiyirawo vamwe. Alright, admire makamuoneka takamuoneka akati chi? ngoti wakoma mundu muroso wamwe tikati bo. Right, okay. Then mubva matozoona zvishuwa makutopiwa hembe dzenyu makutobuda kubva matobuda. Alright, okay. Tine vasikana vaviri pano madzimai enyu muri kundikonfidza ndani mazuva ndichi watairas ndo handitika. Alright, regai titange namai Akim. Mai Akim, pamakanzwa kuti murume apiwa makore 30 akugara kujere kwemakore 30 makanzwa sei?
zvakandirwadza ndikati murume wangu 30 years nepandasiyirwa mwana apa 6 month zvinhu zvaingondibatawo ndikati ndichashinga ndiri pamba pavo zvimenewo zvichaita mwari wo ndaingozviisawo maoko amwari kuti mwari ndo sokuda kwavo because murume 30 years makore achadi akawanda asi ndichangoshingawo ndichengete. Alright. Okay. Saka right, vakomana vagara 4 years vasipo. Iwe ungori kupi kumusha namama naamwene. Alright. Tiri kutaura nezvevanhu vari kunzi havachadzoke murume ane 30 years. Iwe wagara 4 years wakamumirira. Mufungwa mako zvaifamba sei? Waifungei? Waiti chinyi? Alright, sorry ndokumbira ushandisa koningekeni alright. Mira henyu pako. Haini zvizhinji zvandaifunga ndaingogarawo ndingomunhu waingochema nokungoshungurudzika ndichingoti chete ndingozviisawo kuna mwari amene kuti mwari wo zvichamira sei kuti murume wangu zvapiwawo 30 years changoshingawo ndiri pambawo pavamwene vangu zveshuwa vamwene vangu tanga tisina kana kumbotukana taingogarisanawo zvakanaka vachingotiwo muroora wangu murume wako kusungwa kwaitwa murume wako chingoshingawo mwana wangu uchengete mwana sezvo mwana asiyiwa ari mudiki ndikati ishuwa vabereki veive murume wangu apa ndikaenda futi kuvabereki vangu vakati aiwa mwana wangu chimbodzokera kumba kwemurume wako ushinge mwana wangu uchengete mwana wako mwari ndiye achatonga sokuda kwake shinga mwana wangu ugare tionewo kuti murume wako zvichaguma nei sezvo apiwawo makore 30 years. Iwe mwana wasiyirwawo mwana mudiki ane 6 month. Alright. Shinga mwanangu mwari ndiye anoziva zveshuwa ndakagara nguva yakareba navamwene vangu tiri 2 nemwana wangu 3 chingochengeta muzukuru wavo vanokuti ngotiwo pavasvika wangu wapawo zvisefuwo zvishoma izvozvo kuti muroora wachira ichi mwana muroora mafuta muzora zvichiendawo zvakadaro ndiniwo ndakangoshinga kana kuti kwanzi kana kutukana navamwene vangu tanga takangogarisanawo zvakanaka vachingondibetsera vachingoti mama nhasi usiku handina yekudi yekuwachira mwana woendawo muhama dzavo wochikumbirawo wochiodzokawo manheru waya pamba woti womuroora kunana bamukuru wako iwo sipo yandauya nawo kuti tikuone kudii kubatsirawo mwana zvesho ende ndakateererawo muromo wavabereki vangu vakangoti chete shinga mwanangu ugare tichaonawo muromo wako kuti okay. Alright. Zvakangooma hazvo. Tirikuonawo mwari ubvunza kuti kamwana kachechi aiwa kamwana kachechi akasikivaroora handitika wangazotiko kakazozvarwa riniko iwo vakomana vane 4 years vasingwa handitika saka wanga wakangogarako right. Regai tichinzwa kumudzimai wa Akim waTyrus eminai mazita enyuka ari kutongonivera right. Amainini 4 years makangogara henyu? Takangogara. Alright, ndikumbira musvebera pamutaurisa mainati amusi kutombo. Takangogara. Mama kangogara. Mufungwa menyu zvaifamba sei? Taitorwadziwawo nezvashitika because indakangosiwa ndine mimba ine 7 months. Wakasiwawo nenhumbu? Ndo pane chimwana chiya chachirowa babu wacho asingavazivi. Atombovazivi anga achitovarowawo zviya zvokutoti mudhara arudei ndianiko uyu. Anditi. Alright, toti pamwe vasina kubuda izvi zvokubuda zvina kuitika. Mamuruda kugara kusvika rini? Taitogarawo because ipapo nguva dzacho taitogarawo navamwene vangu. Ndo vaitombondibatsirawo pamwana. Wanga uri kugara navamwene handiti? Alright, ko hama dzenyu mimi kumusha kwenyu kwamakabva vaiti chi? Hapana, vaingoti shinga sezvo vamwene varipo munomboshingawo vachikubatsira sezvo shuva vaitondibatsirawo kuto zvese kutosapota mwana kusvika ave ne3 years izvezvo. Alright, asi vaizviziva here kuti mukwasha aenda for 30 years? Vaitozviziva kuti life nje. Alright, okay. Mufungeka vanhu vakawanda vari kutaura kuti havasi vangani vangamirira zvakadai, havasi vangani vangamirira munhu ari kunzi aenda kujeri havasi kuziva kuti achadzoka here, asi makaramba mune hope, mungori netariro yekuti pamwe zvichaitika, pamwe vanhu vachabuda. Right, muroora iwe wakanzwa rini kuti ndo zvaitika vanhu vanzi vabuda mujeri?
taurisai maini. ndakawa 2001 Aiwa ndiri kureva kubuda izvezvi kubuda kwavakaita last week mujeri. Wakazonzwa musi wechingani? musi wesande. Alright, pawakazvinzwa wakanzwa sei? Ndakawa kufara. Wakazvibhilieve? Ndina ndakawabhilivha ndavaona. Wavaona. Asi waitoramba kuti hakuna zvinhu zvakadaro? Ndaitoramba nguva yacho. Asikana. Alright. Ko amainini uyai apo tinzwe. Right. Imimi makanzwa rini kuti murume abuda ende pamakazvinzwa makabhilieve? Handina. Ndikumbira mutaurise. Handina. Makaita sei? Ndaingoti asi vari kureva umwe Akimu asiri wangu murume because ndakaita nguva kuti ndinorara hope ndakashaya hope musiwo kuti ndikuise musoro pasi so zvaingondirambira so ndichingonzimuka ugare so kuti ndirare so zvichindirambira so ndikati ishuwa here kana vanhu vari kungotaura chete kuti Akimu abuda mujere ndikati zveshuwa kubva kwandakabva kugokwe nchiuya kunoka ndakazogutsikana ndamuona kuti zveshuwa pawakamuona wakanzwa sei? Hana yako haina kurova? Hana yange yakarova nyange pari zvino kuti handisani ndambonyanisa kusimba mabhonzo. Kana nanhasi hausi kuzvibhiliva? Kana. Beautiful, beautiful. Alright, okay. So ndo nyaya yatange tiinayo muzuva ranhasi unoyi. Right, vakomana. Now that izvi zvapera, urongwa hwakamira sei? Toziva mangwana maakudzokera kumusha kugokwe. Right, ndokumira mudzosere ningi kuna mama. Ningi inonzi Mike. Alright, okay. Komana atibatsira kudzosere Mike kuna mama. Right, saka muri kuronga kudini ko? Muchadzokere here kwamamuri kuchikorokoza uku? Muri kuronga kudini? Maakumbodzokera kumusha nevabereki? Ndi amai ndiri kuona mai havasi tomboda kusiya mwana. Da kutogara ari apa, mudzimai naye anoda kutogarawo amai vari murume ari apa. Pakatoipa. Urongwa hwakamira sei? Toenda kumusha isu. Da kuenda kumusha? Kurokoza nanja to. Alright, zvibere hako kumusha muda kunodini? Azofana pekutangira, azofana zvinhu zvakatooma. 4 years yese tiri mujeri. Tototi mombe dzana ndakasiyeka ndozoita kutengeswawo nana Muchembere. Zofana pekutangira sandaziva kuti ndonotangira papi. Asi wewe hako semunhu kana kuti mese sevanhu chii chamungashuvira kana kuti mune mabasa emaoko amunogona here kuti ndikawanawo maybe support ndogonawo kudai kana kuti ndogona kubata mabasa emaoko akadai? Akaita sechi? Imi makati muri hama nehama nti mumwe mwana mumwe ndibaba? Haisi vangokura tichitotamba tese kubva tichiona adini. Asikana bva masungwa mese? Bva mabuda mese? Alright, saka chii chamunoti chamungashuwira kuti ndikuri kunzi ndawana mukana ndingada kuzodai ndozodai? Nechitoko ndakakura ndichotengesa hove, saka hove manje hove ndozogona kutongondi hove dzacho unenge uchidzitora pakubhinga. Muchienda munotenga muchitengesa? Okay, alright. Rega tipedzese namama. Mama, isu vamwe tikuti taona kubata kwaMwari apa. Muri kunzwa sei tichipedzesa chino chirongwa? Ndakashama musi wabuda wakomana vanhu vachibuda vachipasa macomments. Mumwe munhu akatumira message akati vana ava ndakavanamatira kana ndakavatsanyira for 10 days achiti ende ndafara. Mumwewo munhuwo zvakati singatombozivi kuti ari kupi kana kuti ari kumhiri kwemakungwa kana kuti chii. Muda kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Vainamata, vaichema, vairwadziwa kubereka kwakusiri kwenyu kwega. Munhu wese akabereka akanzwa hura kuenda kuri. Sure, indoti kumhuri yeZimbabwe vedu Mwari akapindira. Nokuti vaindishanyira vana vangu kuti vaite mutsanyo handivazivi. Asi kuda kwaMwari chokwadi pavakaona vana ava vachishungurudzika nokuchema kwavaita vakaita mutsanyo. Saka dai zvaendera mberi zvichingodaro nokuti isusu patiri panapa mombe dzese ndakapedza kutengesa ndichienda kupi kunoona mukomana unobatsira chikafu. Izvezvo handina kana pekutangira. Daiwo Mwari andipindirawo wogondishanyirawo ndione chekuti ndirarame nemhuri yangu. Izvezvi pandiri pano handina kana style. Alright.
maika ini ndofunga chihombe chatikufanira kutonyatsotenda Mwari chaizvo chaizvo ka kuti vana taanavo kuti vana vapenyu chikuru upenyu handiti tiri kuda kungotenda Mwari handiti ka alright okay so ndo nyaya yedu yatange tiinayo muchirongwa chedu chanhasi unouyu apo tinoti zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa. Ndabvira kare ndiri kuona munhu akamira pakona paari bhizi ari kungodai achingodongorera. Munhu waMwari makadii ndokumbera mungodhonzawo microphone iri apa. Right, Prophet Elijah kubva kuMercy World Mount Gilead Church. Apa toti ndo zvinoita nyasha ndiye Mwari. Hanzi zvikasashamisa avasi Mwari.